Ndamira mambo mutasa. Ndamira kudara mutasa. Zvese ndezvokwadi. Zvese chokwadi. Ndikanyapachasona Ndikanyapachasona ari batsiro. Mwari ambatsirwa. Pamusoro changamira. Inini ndakapuhwawo stand yangu nasekuru Chinyanga 99. 2000 ndipo ndakatanga wakapo pandakanga kugara. Saka ndakagara from 2000 up to 2019. 2019 ndipo takazoona wana sekuru Chinyanga wapera ushaiki. Ndo pakazouya vanhu vakutema huni paumba pangu muyati. Handina kukwanisa kutaura nawo, ndakabva ndaenda kuna sabhuku. Sekuru ndasvika pane vanhu vari kutema chihuni paumba. Sabhuku wakati aure ndichauya ndoona. Sabhuku wakazouya wakaona. Wakati zvakanaka ndazviona. Saka nyaya yako iyi kuti nditi ndingaibata handiikwanisi bari ngaiende kwamambo. Ndobva ndanyorerwa tsamba. Ndobva ndaenda kwamambo Mutasa uko. Ndobva ndasvika ndobva ndapinza nyaya yangu. Ndobva yatongwa. Saka payakatongwa ndakangotsanangura ndikati ndakapuhwawo stand yangu ndokwaChinyanga. Zvikazora idona Chinyanga wacho aripi zvikati wari pano bvawo kusumuka. Zvikati sabhuku bvasumuka zvikanzi chii chiri kunetsa sabhuku. Sabhuku akati zviri kundinetsa inini kuti zvabvepi vanhu vacho vapenyu vanhu havana kumbosumuka kumbouya vachiita izvi. Saka pakuti advantage yekufa kwevanhu. Zvikanzi kazi zvikazira kuti sabhuku enda kupedza nyaya iyi. Enda wati vanhu enda kugarisa vanhu pasi wati vanhu vadzokere kwakanga vari makore aisa. Zvakanaka. Tadzoka kumba sabhuku akati ndichauya. Sabhuku anga ungorwara. Saka akati ndikandaudzwa zvirinani ndichati ndichauya. Sabhuku waenda after day rechi2 tone mapenzi auswa clips wauya nevanhu aya. Wakati ndiye sabhuku wedu. Ndobva watanga kutocherera miti paumba paya vachigurirana miganhu vari vatatu. Saka ndakabva ndaenda kuna sabhuku. Sabhuku kune vanhu vauya wakucherera futi chimiti. Zvikati aiwa iwe vanhu vauya wakabva kwamambo here. Ndikati aiwa. Zvikanzi chimirira inini kusvika kwekuuya kwangu. Ndikati zvakanaka. Sabhuku wakazouya ndobva waunganidza vanhu takaungana. Vanhu vaungana sabhuku akutanga uchichitaura. Vanhu wakapopota wakapenga wakati panotsvuka unozvita wacho murume ngadzikure miti yetaisei. Saka muzvari wakabva asumuka maiki atsoka ati ana sekuru nyaya imboimirai chinotsvuka apa chii. Saka imboimirai. Saka sabhuku abva ati no nyaya iyi tamboimisa. Apa parapa pasiri pemunhu ngepangu inini sabhuku. Mwese muri fu hapana muridzi. Zvikati zvakanaka ndobva vagara. Sabhuku ndobva ashaika. Gore rineri ndobva wabva watema huni. Watema futi miti ipapo. Ndobva ndaenda kuna sabhuku mukororo wacho wakanga aripo. Vandachimuta ndikati sekuru ndozvaitika nhatema huni. Akati kutema pari pakazi ngepasabhuku. Ndikati ndobva auya sabhuku bva asvika bva aona. Ndobva ati mira ndikupe tsamba uende kwamambo. Ndobva ndabva ndaipereka kuno kwamambo. Saka ndomafambire zvakaita. Watiwo clips akati ndiye sabhuku ipapo. Apa paine umwe sabhuku wati ndini sabhuku. Ndiani? Ndinarakaindia. Sabhuku Mukoi. Sabhuku Mukoi. Wauya naye sabhuku. Vari pano. Vari pano. But chekutanga changuka. Nyaya nyini zvachindikugara. Ndikudarira mambo akufana nerimwe. Judgment iripo. Ndipe judgment yokuti chii? Handinapuwa pepa. Ndakangozi sabhuku enda kugadzirisa vanhu ava kuti vadzoke kwakanga vari makore esana. Saka sabhuku confusion iri pana sabhuku. Which sabhuku now? Sabhuku Mukoi ndiwo watati nawo. Ndiwo wamwe nawo? Ko clips ari kubvepi? Atakashaya kuti watobvepi. Kana paakandidaidza ndakati handiendi popoza apa asi hausi sabhuku wangu. Alright. Ko Ishe Mukoi wacho ari? Ishe wakashayika nguva yacho. Izvo. Varipo. Handisiuziva. Saka iwo kana sabhuku wakataura izvi mukororo wacho akabata usabhuku paMukoi wacho zviri. Ndi mukororo wacho aripo. Aripo. Ngauya. Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Zvese ndezvokwadi. Ndikanyapachasona mozvo. Mwari ambatsirwa. Makamboenda kudarika mambo Mutasa. Takaenda. Zvikanzi chii?
Nitakaenda takando kata nduka kutingie kuma hadi sunguka. Kataenda kwa mambo mtasa. Tashuka kwa mambo mtasa. Takapata ngogazwa kusha. Tunaenda kwa mambo mtasa. Tashuka kwa mambo mtasa. Akatunga. Takatunga sokasi umiliwe nyingiani. Ngesema ndi tatinyanga. Tatinyanga wakadaiwa kangatu au bamira. Kazi ndio na mira. Kazi ndi nana. Buku akapua ndiani kwenda kapua na mkomo. Dapo buku na mkomo ngasa no wewe te kuno kusina ukazi sana buku. Kasa anjenda ngadu atene ko chenda ba zogeri magugo ko wano wako numwe nomwe ngambi ba ngano pake numwe nomwe ngambi ba ngano taka patando toka saizo zo tionani tikaenda na ni wetu na saa chini ngawedu ni ngawedu watu watatu tumira pangano pe iko sebu agari atasi endai mira ipapanzi mun sabuku mira anak sumuka basabu utati ba wanga katunga bulitinyanga apatati wanimira kwa ngano kwa mira kwa ngano pe patatu gajiriswa watatu pera takatenda 2015 ndio takaenda kwa munda takaenda ndio kuno pia ipo kwa wakanga ndio kupira anisa bibi wakanga au clips anga wa kudina hapa mana sababu alipoka mkwe saka clips sababu mama mapenzi usipatia arubu ya kodi territory ya ishe mkwe anga arubu ya kodi hiyo kan ndio kutiro sabita hiyo sama wati wakati wa lendi na manyanga anga na chinyanga ndiye akakupa anju chinyanga osho ali Wari bote dojo. Wari bani. Saka mosha ndo kusemena kuti chinyanga lendi yakakupa yakanga iri yake ndiye murizegura. ulimbu Murizegura. ndiye aiwa ndio sana ndo tiseme ndo zvout wakazobva nekubya isi tutakatanga kugara mira ichi tangira kuya tati imimi anti kutanga kugara hanti yo saine ona shingo umwe munhu ari kwasaunga munhu wake uri hapo usina kana kugara 20 30 60 years pasina munhu asi hazvichinji ona shibilo ngewati zvokuti ndi mazomhanya kugara pasiri pei hazvikupi futi simba rekuti muzi mapenyu ishu irapa ishu yeownership nelegitimacy yemunhu akakupai kuti munhu akakupai ndiye here aifanonga akakupai kana kuti handii akati bocho kashaika sakini ngocho akasiye munino iyo takamirirwa ne munino wachinyangacho ari kuti mutete wacho ndiye aripo muridzi hanzvadzi yasachinyanga ndiye wakati ndinoda kuenda kudare ramambo kutasaro ndo ari pano ndo anoziya zvese aiwa inina zvokuti uyaruzwa kuti ini chanoda kuti temaina kuziva kuti lendi yawakapiwa iwewe akakupa ndiye aifanira kukupa here andizvo tochiti mai awa akawapa angaine mararamiro futi here ekuapa kana kuti anga asina andizvo toziva kuti imimi mai makapiwa nani takakuwana sakinyanga makapiwa nasasinya babawa mkomo na rini tatari rini tani ndio katuzia kama kule mtukula cha serikali kare hata uri chirombo makapiwa rini kare hapo ni ngano asira nai mtukula ngao Undo ya mbele. Chizweli ukechenywe buya. Mabo undo tijini waru waru doga ile kama independence. Unde sadiadi. Makapoa papi. Undo ile kama undo ya mbele. Taka guribua kwa betu betu taka tukara betu pachi. Unde yanga ya mbele. Yanga ya mbele. Hiyo wakapiwa nini? Ndakapiwa 1999 ndo pendakapuwa iko baba saka ndapuwa ini pendakapuwa iwo wanga ari kusedi kwawo indo wandapuwa musedi na wandapuwa mugari saka izvo zvizvi wapuka kuya kwendini saka akaona nyaya yakuda manje vese makapiwa nachinyanga asi chamakudira mugano pane waakudira kumwe ndo nyaya yemuchaizvorezokuda changamira pamusoro pendakapuwa inini ka handi wanga waripo baba papaina sisi wavo akashaika ndo wakatodaidza ndo wakapiwa ndo wakapiwa nenini
tikapuwa mugano saka awaso wakapiwa awasiwo baba ibeneficiary yemunhu wakafa. Tete garai pasi imi mbuya garai zoro nai pasi tete titaurire makapa ndimo rizoleni makapa sei makapa ani pamusoro changamira. yes Pamusoro baba wangu zita rinoitwa Mariam Chinyanga kana kuti Mai Kavhuru. Mukoma ari kupa shamwari dzake minda iyi. Awa ndiwo wakapiwa baba. Kwakapiwa baba wapi ngokuti takazouya mukoma ari kupa vanhu minda. Akuda kupa nekumunda mukuru wemuchato iyayi. Ndichisvika awa handiwo ndakaona baba, handiwo ndakapangidzwa baba. Pane wakanga waripo wakapiwa watatu kuti Nyamutata nevanhu wakanga wari kugara pajiachiya wakazosira jiachiya ndakanga nwakazita kacho na baba waB handisi zita rake Marima. Handina zita rwangu zita racho. Tibva tati mukoma stop kupa vanhu shamwari dzenyu vari kubva kwaMutare ngekuti mune vana imimi wachabarawo vana vavo vanozogarepi. Isu nyika yedu yakachiwa nemakomo. Akazwa mwana wababa wangu akabva aregera. Saka tazoti gare pashaika sekuruziwa ndopandakauya ndakatanga kudaidzwa. Watora duri rakanga rakumbirwa ngemudzimai wangu Mai Chinyanga. Waibva watora duri iroro rakumbirwa kuna Mai Mavhu iwo wachiti ngeredu. Ndibva ndadaidzwa ndakasvika mai nini Mai Mavhu atotora duri riya zvatopera. Ndipo ndakatsanangurirwa futi yekuti wakapiwa tete uyu mai wemukomana akapiwa uyu akanga akaisa migamu nemavhu kumugano kweuyu. Uko waibva watanga zvekusima miti yavo. Asi iwo manje wakabva wazoti kusiwa kwawaita waibva watema mutambo wanga uri pamugano. Paine mutambo wanga wakaita straight uchikwira mugomo kuine mugaranyenze paigumira yadhi yavo. Mugaranyenze wakatemwa futi nemutambo ayo wakatemwa futi. Saka kake chitatu aka kutema muyadhi meuyu ndokuti pakandofa hanzvadzi yangu nemudzimai especially pakafa mudzimai ndipo vakabvatanga nyonga. Wakatosima futi wasikana wachindidaidza wakwere varipo wachindidaidza wasima mugamu watodarika futi yadhi wakutouya kunzi aibva wasima muavhu. Baba waTalent aibva adzipura waizondidaidza ndizosvika ndikati it's okay zvawakadzipura uchiwataurira chimirai makadaro. Asi kana wazoitazve zvimwe munondidaidza ngokuti nini ndakabarirwa paMashengera. Ndipo ndakabarirwa kupera kwehondo wana mai wairi Matseu mudzasi macho mawakapiwa yadhi yavo. Saka zviri kundinetsa baba wangu ngezvekuti ava handiwo wakapiwa ndimukoma wangu. Mwana wavo ndiye akapiwa aizodaidza mai. Mukoma wavo ari kuti akatipa akafa manje haana kufa kare ndobva azowaisa iwavo. Saka watopuka mugano nekwedu wari kupinda mukati kweuyu wari kupinda mukati mazvita. Sabu sungai taure mamira yaranya yes inini handina hangu ruzivo rwakanyanya ngokuti bhuku iri raibatwa ndibaba. Ndikati pakatanga nyaya iyoyi baba china Ishe Ndoro Edhi bamunini wangu ndiwo pakatanga nyaya idzi. Waifamba nababa waienda mugani. Apo zvakazoitika pamanje baba ndikandoti ndiwo mazuva baba akabva azoshaika. Zveshuwa tikaenda pana ndoti muzukuru Maikasu ndiwo akanga aifamba nana baba iwo. Wanatsaziva kuti apa nguva yese tikandoenda wanoona pane mutamba nemugaranyenzi ndiwo waizi ndiwo mugani.
Saka kuti inini tinazotsanangura kuti apa neapa asi pane mutamba nemugara nyenzo wacho uruta waenda akapangidzwa wenini mazaenda kaenda ipapo right chandu mese pane zvamutaura pane chinhu wani chinobuda ndechekuti awa pakaiswa mugano wanga uziva saka mugano hauziva ende wakabva wapinda pakaisa mugano mukoma wamigamu nemiavhu iwo wakapfuura. right it's okay iwe chimbotaurawo yes Ndinga kababa kuti zita pane ni Greater Nyana. Ni Greater Nyana. Umai wanodza ndida Ndi Nyakapanga. Nyakapanga. Inini ndauyo ndatumwa ini nditoro mushandi kwa Greater Nyana. Akatoradzikwa kuchipatara ari kuparire nyatwa nyaya BP. Saka nangozi ndangomira kudai uchitaura kuti nyaya ingambonzi masapu. Saka wana gugu wandifonera nhasi vachiti ndotaure pamberi pedare kuti aiwa nyaya yemunda mukomana ngaatsari panacho kuchona. Ndozvandaudzwa. izvako iwe uri mushandi gara pasi mushandi so isusu kana nyaya ichingauya kudare ndeyekuti vanhu vanoona kugadziriswa kuti zvinhu zvifambe zvakadii zvakanaka kudare handi kwechirama. Ukaita chirama chekuti bvatora hakutora no anotora ndinodi woza akatora zviri munotwaka kuti wataura nemunomo wako kuti ngaite sei ngaatore atora zvanyorwa ukazoenda futi papapo wane moyo. Saka nauya kudare nyaya inenge iripo ndekuti inoda kuti zvigadziriswe zvinhu zviite chii zviite order kuti wati mangwana iwe vari kune vari kumurambe muchitaura misi wozi mukaita zvokuramudzana the next thing makuroya the next ukangona matanga utorana peace order muri ma next door it means kuti hapasina kugara vanhu ngatidzidze kugara pasisingazivi tobvumwa da patizivi motaurwa nevanoziva anizvo mogadzirisa chinhu chotodii chotonaka imi mataurwa kunzi iyi yanga iripo miti iripo mugara anzani tamba nemugara nyenze nechi ndogano nechi handiti ende munhu wese ari kutaura ichi izvozvo handiti ende imi mukusaidi kwenyu munhu aripo anotaura kuti musi wakaitwa zvinhu zvindandiripo hapana Uripo mukomana wacho. uri Ari parusaka. ari paana kuya. kana mbuya kudare kunomwiwa nemboo dzese nemapepa ese anoita kuti nyaya yako ibude pachena. Ukatiwo musi wedare woti ndiri pabasa ndiuiba asi ndinozviziva isusu kana tava kudare kuno zvakafanana nekuti hakuzivi because kwatiri isusu kusauya isaini 1 ndikuzvidza dare 2 isaini yekutya kuti chokwadi chakunobuda izvozvo hazvitimisi kupa judgment. Kusauya kwako takudaidza hazvititadzisi kupa judgment. Sambo endai pamugano wakasoiswa kare nese nechi nemhuri dzingani dziri mbiri munoisa mugano uyo zvakare andizvo vanhu vachiwirirana vanhu vachitaudzana hachiviriri zvoro kuti mugare zvakadii vanhu vanodambudzwa kuti kudare kuya kugadzirisa batsirwa matadza kugadzirisana muri mega toyatobatsirai kuti aiwa taiswa andizvo saka munhu ukwanisa kutaisai pamwe miti ikanzvimboka muri kuhwira akasvikikana 10 meters asi ukama hwenyu hwakareba kudarika chi upenyu hwenyu hwese kuti papapo yara asi muri kuhwira 1 meter sabhuku ndayambogadzirisa vanhu endaiwo kuda kuti musi wa4 moya mundi pachi ripoti yekuti nemhuri takanofana mugano tobva taita abide by mugano watinopiwa nani masabhuku mwamawirirana nyaya yadii
Musana nomutaura nenyaya yezvinhu zvamunoziva zvamukurawo. Ipopo pacho izvo takamboenda kudariro baba achipo munhu akavhiringa nyaya ndimapenza uso ngokuti ndiyo akazobva aenda pamberi pedu isusu ndisi takati aenda kudare. Saka apo takazodzoka kuti ndiyo akabva aenda awira sabhuku obva achienda kopona. Ndosaka ndabvunza kuti Crips ari kupi, because Crips haapindi munzvimbo yeumwe sabhuku. Hakuna sabhuku anopinda muteritori yeumwe sabhuku. Hakuna ishe anopinda muteritori yeumwe ishe. Hakuna mambo anopinda muteritori yeumwe mambo. Ko iye chacha kuti auye kopinda uku chii? Angaudzwa nani? Ivi musu yakayakwa mambo. Pane munhu akamudhonzwa tande ndiani? Because munhu akamudhonza yeye ndiye aida kumushandisa. Saka kana anga ari munhu akadhonza Crips yeyo, pandiri zviro zvaratidza kuti munhu uyu angaziva kuti ane mhosva. Ndosaka aenda kutora munhu asiri relevant to the case kuti auye kovhiringidza nyaya kuti isafambe zvakanaka. Andikambozwa pamwe chiendai bambo musi wafomwe paripoti yekuti magadzisa zvatopera mugano maisa mugano zvatopera asi pasina mhirizongo vanhu vachidii endai mbuya mazwa go back to the original chi mugano mogarisana zvakadii zvakanaka moha mafonera vari kwarisapi avo vari kuhosipitari kuti chiramwa hachipedzi chi andikambozwa pachimanyika chiramwa hachidii hachidiwi because ukati tako chaona mberi kwacho pakanditoramwe tora hako asi tichaona tora hako asi tichadini pachimanyika ilanguage yakashata. Dai wangu wangotumira mashoko ekuti mambo tigadzirise zvamagadzirisa ikoko ndizvozvo noti kuti torai saka mawinge ekunu madii mangu wapa mumusoro kwegomo madii mangu wadaidza mamango taakumatotora hei pane kuzotumira mashoko erufu. Nyangwe bhaibheri rinotaura chaiko ane mhosva handizvo handi anyora tsamba yerufu asi anotakura tsamba yerufu inokonzeresa rufu ndiye ane mhosva. Imimi ndimo aine mashoko erufu ndii mune mhosva. Endai munotaura izvo chiendai sabhuku. Thank you. Next case.